hazvinetse kuona kuti mwana anga achitamba mumadhaga, nekuti unoona nekuzara kwake madhaga. Naizvozvo zvakare hazvinetse kuti uzive kuti munhu uyo ari kupi. Uchingoona ndakabata shiri unobva waziva kuti hongu ashanyira nzvimbo yeMasvingo. Kazoi muri Zimbabwe, rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Nhasi uno tati timbosvika padhuze padyo neGreat Zimbabwe Hotel. Ndichazonyatsonzwisisa asi ndichakupai zita chairo nekuti ndingazitaura nepasipo. Tichaita kuti vachataura navo vanyatsokuudzai kuti tiri panzvimbo ipi apo pari kuwanika zvinhu zvakanaka kudai so. Hanzika isusu vatema tinofanirwa kunge tichitsigirana kuti vanenge vari mabasa akadai so. Mufananidzo wamuri kuona une nhoroondo yandisingakwanise kuti ndikatanga kutaura iye zvine izvi handingaipedze. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media will take you to another level. And nhasi titori pane rimwe level. Tati timbokuratidzai zvinovezwa zvivezwa zvakasiyana siyana. Ndofunga muri kuona kuti ndiri pamunda wazvo. Nhungamiro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Ndoitwa Mr. Richard Tinoto Chapkanya. Tinoshanda panapa ndava nenguva yakati wandi. Takatanga izvi 1997 chiita izvi. Basa rediko zvino rakanya kutsikira zvakanyanyisa pangotanga nyaya yelockdown ipapo, saka yeCovid-19 iwe. But pashure apa zvainyanya zvaifaya chaiko zvokuti every day waitongoziva nendamba kana ne500 rands 300 rands. But mazuva ano nekuda kwelockdown iyoyo zvinhu saka haiko zvino izvi tiri kutarisira sekutaurwa zviitwa nemamwe tour leaders nevetourism kuti pana July ipapapa ndopo ringangotanga kuita business redu irori. Saka hatine hope ende takangotsungira mubasa redu, tongoramba tichingomendena basa redu. Ndo zvinotiraramisa nemhuri dzedu izvozvi, vana vachitoenda kuzvikoro. Saka tinotarisira kuti hurumende nyangwe vatori venhau vanouya vachatibatsirawo kuadvertisa basa redu kunze. Ndo zvimwe zvinhu zvotiri kuleka risi kunyatsokuadvertiswa zvakanaka. Zvikuru sei Great Zimbabwe yedu iri pasi pakuadvertiswa compared to Big Falls. Big Falls tonzwa chero nguva mumaredhiyo inotaurwa nezvayo. Saka tingokurudzira chero venhau vakauya Great Zimbabwe ngaimbo inonyanya kushambadziwapo pamaintaneti nepakawanda. Zvikuru sei Great Zimbabwe craft yedu inei yakaitwa official opening inoga igore yapera paseri. But nanhasi zvinoratidza kuti hapana kumbozotaurika nezvayo. Saka tongokurudzira masangano enews vane vachiuya itaurikewo nezvayo Great Zimbabwe craft iyo inei. Coronavirus yakakanganisa basa, ndoki problem yakaitika mubasa redu rei. Zvoti pamakore maviri yaperawo industry yedu yairatidza kuti zvinhu zvazvo tofamba, mabhazi mamwe anovata pahotera apa anenge achimira panapa. Saka tine hope yokuti zvinhu zvedu zvichaita back to normal. Chikunyanya kutengwa chizvivezwa here kana kuti machira? Ndingangoti zvese, zvikuru sei zvidiki izvo munoona zvenge zvakaita sezvimwe zvidiki izvo. Ndingangoti vashanyi vedu vamwe vati kure vaya
vanoti it's light for the aeroplane, vanodai vaito havadi zvinonyanya kurema. Saka locally ivo vemunharaunda ndo vanokwanisa kutenga zvihombe zvakadai nokuti panyaya yendege apa. Saka michekawo futi hainyanyi kurema, saka vanovafunda kuisenga. Saka ndizvo ndo nyaya yacho. Zvomunongoona izvizvi, vamwe vati zviri light to carry for the aeroplane, vamwe vanenge vari padhuze. Ndimi munogadzira here izvi kana kuti munohodha? Some of the things tinoita do it ourselves, zvimwewo tinohodha kuna vamwe zvichesingakwanisi. Vana mai vanohodha vaita mafinal touches vachikwesha nemasandpaper nokupolisha. Those matombo acho kutobva panapo, mamwe tomawana kumashava underground, tobva nawo tosenga, toveza, totsvaka masandpaper, tokwesha, topolisha. Ndozvo munozoona zvichisvibirira kudai. Anoshanda polish ipapo namasandpaper. Musha una harangero. Tokumbira kakune mina mdzimire mabereka ana amtina. Mpururu kana mkanyayo. Mandibaya. Tokumbira gwara reupenyu. Idzidziso kune vanoterera kutoshora unozvivharira nzira idzi, nzira dzimwe chete. Anoda kuchitendero achida kuchiwana, tese tiri vamwe chete. Uyewererenje, takumbira shumba onaka ndakutenderere wati pagwara reupenyu. Don't forget to subscribe to Drewmas Media, and remember, Drewmas Media taking you to another level. Pandasvika panapa ndanzi hamusi kuda kutenga tuku here. Ndofunga mukatasa maobha matuku munotoona mufananidzo wakaita saizvo zvizvi. Sezvandanga ndichitaura panguva iyaka kuti zvinhu zvinowanikwa munzvimbo ndozvaunowana zvakare panenge pachitengeswa. Ndiri kutondera munguva pfupi yapfuura ndiri kuKaribha, ndakaona kuine nyoka iya inonzi nyami ndo yanga yakazara. Kuno kwakazara shiri, zvichiratidza kuti ndo zvinowanika munzvimbo iyoyo. Asi mwoyo wangu hauzonyatsofara kana ndisina kubata shumba zvakare. Ndichikuratidzai kuti shumbawo inenge yakabikwa zvakaita sei. Regai ndiunzirwe shumba ndikuratidzei. Uyezve nzvimbo ino yatiri ndaona kune vaira shumba vakati wandei nzvimbo ino yandiri inoi. Saka ndabva zvandiratidza kuti aiwa kanditori kumusha, hapana chandingatambure kana ndiri nzvimbo yakaita seine. Yasvika mhondoro mukauru. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, ndinovimba mafadzwa nechirongwa chatakupai zuva ranhasi senguva dzese. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. This is just another level.